zviro zvinondirwadza zvinotondirwadza izvozvo kuti mukomana uyu apano ndakazozozwa ndikakakomana kutoti bai vakarasikiri mvura kudai mazvona saka panguva yacho iyo handina kukabvunza ba ngokuti ndaenda tobitiridzwa hangu saka ndakuzozwa zvakuzozwa kuti kwapana ngokuti kakomana andichazoti takaenda navo ere kubhechinafu kana takaenda ka handizozokwanisa kukabvunza ngokuti ndakatoti ndapinde muhositarika handizozobuda ndandoramba ndakachindorinde muzukuru ndichimupe mvura ndichindorinde muzukuru iye mukomana wacho akura sei uye anga achienda pano here kana kuti pano here wanga wachidogara panapa wanga wachigara panapa soro rake rinopota richidini richionini saka taikachitoti zvekutoti ndakazviziva kuti ndio zvaachatiya mukomana wapfungwa dzainadzoka ndakatora wangu muzukuru wangu zvendakaenda naye kugeza ini kwakati gogo imi tanga yekugeza ini ndochizogumisira mazvona ndikati zvinhu zvakangodini hazvo zvakangonaka ndisikazivi kuti pandichaende kuhombisa pamwe vakandonita kuti mbuya izvapinde umwere ndakusana chite dzangu mazvo anofunga ndo zvakatoita kuti mbuya iyi akupinde umuka ndakudini ndakusana ndichitokocha minu akura sei mukomana 132 years murwere zvake asi kuti 132 years saka akatosungwa wakambotorwa ngevaprisari papapa kwakubva ite mukomana wenyu unopenga asi munhu kwaika unopenga wakadai wakatokupira mwana mvura zvokuti kurapwa haanei nazvo izvo zvokuti manesi akazodai mukatenga mishonga chiikana ngotaura kuti mwana wayo wakadini mupengo wakupira uyu mwana mvura zvakafa aiwa zvayatiti kuti nditi kuti ndiye wakakupira ndiyezve kuti unofungidzira here kauti hatifungidzirwi ndiye zvingabata kufungidzirwa here zvakadaro ndiye wakatosa unofunga wakatotama kuti mbuye mama zvaapinde mubathroom wakupira saka imi pamakazosvika mwana anga ari pai mwana katomhanya wakati aiyo ngokuti kakamando ushaka kechindotaura kechoti ndokene kwakasika utori madhiringi angu ndokudai dzikanoshaike mazvona wakandonitamira wandasipindomo kundokupira kudai kukwatindoti wakakupira ngoti handisi kuzviona angu kuti ndizvo zvakaitika asi kuti ndototi ndizvo ngekuti wakatamira sei ndichipinde mubathroom uzokushire mwana mvura saka anonzani uyu mukomana uyu anowanikwa kupi unonzi Fibion Siduna izvozvi takafonerwa nomukadzi unonzi Maili ari kutaundi vaisimbogara kare kacho asitarwara kuti uri uno saka isu takati musamuchengeta ba chindoregawo chimboende hatisi kuzoti pakatipo pakuzoti regai uende ameni kuti uri wakamira papi kana kuti uri papi hatisati taziya uyu Fibion chii chenyu mukorore yanzvadzi yewo ndo akatedzana neuyu mai yacho mwana iye wakashaika mwana wenyu Fibion wacho mwana wangu apa vari kutaura kuti Fibion mbuya vari kutotaura kuti Fibion iyo wakauraya baba vake wakanzi wakauraya baba vake muurayi ngekutoponda mukatotaura chokwadi yenyu ka zvakaitika zvese nezvaakambeta mumashure kubatsirika Fibion mwana wangu namba dzakati inamba 4 Fibion watanga kushasha musoro mushina wakatanga kuti wakandobve Joni ichirwara musoro uchiuzi chingazi mbori nani zvakazoti zvasimudzira saka kusimudzira kwazvakaita ngezvekuti ana sekuru akati haungatambudziki ngemwana unopenga kudai baba acho wariko baba acho yazvozvo ngaende kotorwa uchoende kotorwa babaya auya panapa babaya paurye Christmas zvakanaka kundopedze Christmas musi wa 28 zvakandokwidza kuti nguva shoma zvarotodai obva waiti violence yakakura zvokuti pakaita arume 7 ndokubva amusunga saka ini ndakazoti mai musamusunge kudaiba mumaoko kudai mambotodai ndokuti zvinga zviri nani saka nhaka zoende konyi wauchosunga kadai pakusungura ndokuti baba akanga kuti ini ndichitoburira baba vacho sadza apa
ndokubva atoti ndikati idyai sadza imi mofa nenzara. Kwabva atorya baba wayo vanongoti pedzi muroro wanga wari panapa ndokuzoti tema inunu Fibioni wasunhura imubengi kuti temu kuti ndichadira ndikati baba imi suka itai makati kudoti baba yatitsarisa apo anga aine mukumbo kwakudo kudai pa ndikati yawe mai wanhu uya mundibetserewo saka nekuti akachati kuti hondo yakuitika nesu tinopondwawo ngekuti baba munini anga atori pano ikwanyanhande akatotiza pese pepakazara ngano anesi takandokaruka ati nyangara ndandosara inini badzi nemukorori John Collen kudo kudai job fibe usadaro kane fibe usabadaro ndondurundu tikakundwa isusu saka pakazosumudzwa mapoyo kudo kuti isusu kuti alokuponde inini nakole inesu tine makumbo zvapo iwo ana mai wakondoborera saka anhu akatozoya zvatoshata kare mazvona kuborera anhu uya mutibatsirewo anhu akati nonoke ngoti kubve zvakaita nekubve zvakapera kutendere kudai nguva yanga yatopera kuzodo kudai pano mai wende chindodai anhu ngatitore mvura mundibatsirewo kundidizirewo baba aya angaita sei wanga watotore mapuwe akazotora kuponda wakazondoponda panapa ndopaakaponda ipo pababa wacho kwatoradzika ipo saka inini ndakanga ndachizoti ndikati akuru we ndakambondibatsireiwo zviya kutaura iwo mapurisa ndikazi aiwa izvi zvikachikaranga chinode kugadzirwa ndikati onai zvandaitirwa pano ndanga ndindori ndega anhu ese akazondouya ndanga ndindori ndega nemukomana wari John basi kwakuchitoa kwatora pano kwabva atoende kudini kwakutobva atotora mapurisa kwakuende pamochari akaende beach napo saka baba wakandorohwa uchibva watofira ipapo baba akandorohwa achibva afira ipapo futi saka iye akasungwa here ipapo akasungwa Fibioni akaende kuChipinge akabva kuChipinge akaende paprison akabva paprison akaende Chikurupi akaita makore manganari 2 years pa 2 years payabva adzoka andimazona obva apara wakaponda futi kasikana ikeko takangogara zvaikeo ini ndikungoroka ndo zvangu zvekungoroka kakarara apa zvakazvikoro tumwati ndikati ndokora semvura kusazomuviri ndikazondozvokuti uya mwana wapombodwatisekoro pepekani iye watoti tsupupu kadoko kacho kanake kwemukunda mudoko ndokakazoti mba kuchikweyani mishi uya manchika ndotopota ti hapu kwabva ndaenda naye kuseri kudai kuti ndichasungudze mwana kudai mwana wangoti ukajaira kuda kuti ndibereke kudai mwana achatokoni ino ngemakumbo aje ari kundobudiswa achatokoni kutofamba kwacho kwakundofamba kudai ndikachihake mwana wayo kudai akubva ndaenda kudai kuseri kwecho ndaapo patoireti yamai ari apo kuti inini wakuchikutsvedza kuti tsverere kuti gwe kwakuchiweze kubwera kadai kuda kuti take inini apende kuti nyari mudzimai yangu rakangondeka ngepanzee nangose apa akuzvizwa zviri kuitika kazukuru kangu katsuka mwana kake katoendawo kwaodzo ndo kakazosumudza kati wakusumudza futi mwana uya indakangogara ipo pachakoni kusuma baba apa kati sumukaipo Fibioni wacho amusikana kuti kutera apa ina andimoni mazvona andisitomuona ndakamfuratira ndobva ndazotamanda wabva ndati ndandeisa ipo endaipo vanopeka mwana kangu yako bva ndatorema kumvura popopo wabva todedzerwa motika ndikati ni chikwambi chine dhora zvasarapo foni ipo patanzwe muzukuru ka $5 kacho kasara foni yacho ndopa zvasara ichitenda monditsvakirawo ngoti apa mutetwa ndode $5 ndode 10 kwatotora ndikati azvinyanya kwakutotorwa nemutetwa yako kwakaita zikazipuri chakandinetsa ngechekuti kuti mhepo yacho yakaoma ndakazokorokawo nditangudzira nemotika waikoite mamhanyire waya zikazi ino mbuya mishina mochidini manje uyu ndikati ndaikumbira kuti umumbo mutora mumbo wendeni kwatotobva totora yani kamwana kaizvo tobva taenda tobva tadzoka pano kwakutoende kubeshnaf ndakanga mapurisa waende kubeshnaf wasvika kwatauswa ndidhokota zikazi nzee dzake mukati dzati crack kwabva ndapuwe majekiseni nekupuwe zvese nemapirisi nekuita zvese zvaakaita akati ndakaite 5 days ndiri kufamba ndoti ndobva nemwana wacho panapo
ndoende kuhospital ndobve asitiro tindaidikana futi kupolisi 5 days dadini dzakwana ndokuti kwakubvaza ndimozogumisa kwazvo kusikaza izvo zvadini zvaright chiendai mogari kumba eiona wanga wasisi ari panosi wanga atova chikupi chipinge chikurubhi andimazvona akadzokera futi kuchikurubi wakadzoswa futi kuchikurubi ikoko akaita nguva yakareba sei uchaite nguva yakareba sei izvozvi wakauya musi 14 April gore rino akaita makore mangani izvo 2 years futi ikwe kwacho ikwe kwacho akandoti endai chikaranga ichi wadzoka futi mwana womunomu endai kuchikaranga asi mishi akazoita right ake mishi wanga watorumba pakana pakachashaike pakanyapiswapo wanga wakasimba ende zvai zvakanaka ndiye wazouraya po ndiye iwo wachizouraya kechitatu mishi wakamukanganisa kairi kekuchwanye munzeiko neiko kaka achizomupedzisa kuuraya angakura sei mishi wanga wane 6 years 6 years tinonga munoti takandogare kudai izvozvi takanyagare kudai ndikundoti apa basi kundodai apa pega kuti nditi ndinorara handirari apa zvazvo kundofosa kuti upenyu mweya kurya kwacho hakusai kwaitaba nekuti zviri kundopanda kurwadza saka mapurisa haana kumusunga nei vari kumutsvaga here kana kuti mapurisa mapurisa akandoti endai motsvake n'anga ayo mai mafana kuvatara kuti mapurisa bozi ini ndakazoenda kubatira ini ndini mai mwana wangu ndina mai kufika sei mimi ndakabve joni mwana wangu kuvigwa kusvika izvizvi musati matore chinyi munhu uyu ndokumbira kuti munditorere munhu wemudini mugare naye ndakatosumuka ndega nechitoyobate maoko iri mandi ndobva mapurisa abvunze nyaya dzacho mwana wandandinaye ndobva tarara akati fibha wacho rikati izvezvi zvambobuda ndobva tarara mapurisa akazoya mangwana acho akaema kusena nditi akazoya mangwana acho aye mangwana acho ndobva abvunza akataura naIsaac ndaivaona kumba wako apa ndofunga ndobva vaenda kupi kumba kwaIsaac wakuina fibha wacho ndobva vamutora ndobva vaenda naye ndobva vati chipiri ndobva kwamutora ukarara naye nditi chitatu china ndobva vafonera futi Isaac akati Isaac uri huyai mese sefamily murudiwo kukoti ndobva watora chinyi vanhu vobva vaenda kati ina handikwanisi bhosi makumbo angu ari kurwadza nemwoyo wangu uri kurwadza ndobva vana mai vaenda ndobva vaswera vachitiwa zvakaitwa nemapurisa ikoko takazotoshambisikazve manheru yafibha wacho watosunurwe cheni watouya saka kukoti kwakanzi akapiwa bheo here kana kuti wakapinda here mukoti kwati mupinzi mukoti kana pakutanga pacho panyaya yacho azopinze mukoti hanzi ati mupinzi nei koti unodai kuti kudii pai unodai rei ikoti ipi Chipinge anoitira apa koti yawo apa apaine kuti paka kana uko kwacho haazipise mukoti haazipise mukoti mai kumamuri kwero uko akataura ndakateerezvo pese pandoenga endei mwana wedu ndondomuteera azipise mukoti akazi atitauri naiba ngokuti unorwara mwana akashaika chingani akashaika muma8 dzechina Thursday yatapfuura iyi yasoperai okay akazochengetwa musi wechingani Saturday andizvozvo akazochengetwa kusande Sunday yenga sande gatete yenga risande mapurisa acho handisi kuona chiri kufamba inini mwana wangu inini handisisina ini saka yozvitorani ndipo kurwadzisa panyama nditombo kurowa bhozi yoga haungati inini mwana wangu handisisina apa wakagara uri kudye sadza inini mwana wangu handisisina wazvona mwana wangu uripi ndakamubvunza ndikati yo Phoebe inini mwana wangu uripi bhozi wao wanga hisadza inini mwana wangu ndisisina enda kutori mwana wangu kwawakamesa ndobva vibhuya yayo hana kupindura ndikati manje ini ndongokurowa kusvika wandipe mwana wangu ndopakabva atotisa musi wacho wakabva watisa asi pfungwa dzake dzanga dzatodzokedzana ipapapo unotite munhu kwaye unotite munhu kwaye munga mbichotaura mechitonzwanana izvori mukanyasa mubata bhobha mubvunza kuti iwe wakaita sei mwana unototaura
unototaura munotoshamisa kuti munhu unopenga. Yakatopinda madzishe ikaendwe kun'anga. N'anga ikati tinoda kutunge babacho wanduwa zvimwe zvacho zvokonzerwa nebabacho akatanga kufa. Saka tiri kuda kuuye kutunge kuti babacho atauya. Nikamwana katichazokatunga futi kachataura futi paropa rake ngoti timutse wakafa kwese munhu wakadai. Zvinorwadza. Kwai zvinorwadza. Ini ndiri kundishamisa nekuti inini ka shonga vejoni mapurisa azikwe kuti mwana paite dambudziko vanhu havasati vatokotsa nemwana wacho uri ngoregedzwa. Ini ndobve Joni ndoige mwana wangu Sandi mandi ndino mapurisa angoripo. Ini mapurisa achakazoya pano na member charge wacho ndikakuti kuti member charge ini ndiri kurwadziwa zvomuri kutoita izvika zviri kutondibata bozi mimika anditi ndakaya futi nechichemo use munhu muchimuregera noti ndiri kurwadziwa kuti munhu use usiri usungwa unofana usungwa. Ndakavatarira wakauya pano wakawanda wakamira apa ndikataura muri kurwadzisei nini use munhu musiri mumusunga dzamosvangana uchiita musingamusungi mapurisa. Ndakanyatsokuudza mapurisa member charge ndakamuudza ndikati ndotoda kutotaura tinokumbira kuti mutichengetere munhu uyu tinokumbira kuti muchengetere. Ndopakazomuka icho yachimutora akangoita 2 days ukatosunungurwe cheni dzake zvikatopera. Kana zvamubata anoita sei anenge ari violent. Ukamutarisa neziso racho mukuru madam munoteva anomwa ndoro. Mukamona uchinamata mungamboti zvinopinduka apa kunokona wapandaza apeno kuti zvinomboya sei kuti zvinoti kunyangwira ere kana kuti pindu. Indagara ndichiposhwa kundode ndochitoti maiwa ine zvakamere padhoko ndinochibuda zvichirudzi ndikandora zvatona munhu iye akodzeri kuti arame mune vanhu unofanira kuendeswa kune vanhu vakafanana naye bozi isu kana tichiti isu tirisangasana nematambudziko akadai wai mapurisa asingamusungi iye zvichero kuti kwai munoda kufambira izvezvi muko neZimbabwe yakaoma tinozounganidza rini zvekuti isusu tizofambira tichirarama nemunhu wakadai. Saka ndakati nini vanhu vakatosiya rumba vanhu vakatoshanda endepi ndikati ndiri kurwadziwa kuti isusu tisina dambudziko anditi dambudziko akapuwa riri mumaoko mawo sei vachiregera munhu wakadai asingadini asingasungwi. Ndakaenda ikoko ndikatovabvunza ndikati sei muchiregera kuti isusu tichirarama nemunhu wakadai muri kurwadzisei nini hapana umwe muri kurwadzisei nini. Takamusungisa ngechekuti timbotichengeterewo tichitsvage mari yekuti uone kutunga izvezvi todobvunza imi zviri fair kuti izvezvi vanhu vari kungaridze mari yacho inodiwa kuti zvitu zvine tichigara naye vakapinda zvindachiwerenga obva toredzinobhadira ndokandatora mishonga ndakuonda ndakamubereka ndotiza kabva watiza naye ivo vanotera wakamisa kumusana here kana kuti wakasipimise pafudzi vamubereka. sekuru vaimboti kudi makagara pamusoro pamisha angazikanyokumufara vaiti chii taka mashaka yadokuzinaaoti ndatambudoko adze makai iyo vaitaura kuti ringi vani makai vaimuzinga pato kwazikamwana kwaakundisungisa